Kulliant TV. Atibati geze chopu. Chini jangondimuza makusenseni phone call from anonymous. I didn't know kuti ndiani but ndazongonzwa ma voice zvakunzi hello Kulliant nezuro takaona ako uchitaura nyaya yekuti uri kuti inini ndiri ku America. No. I'm in Zimbabwe. Ndakatogara mu Zimbabwe and I was shocked. Ndobva ndaona kuti team Chamisa ndo shoko riri kubuda zvanzi nava Chamisa ndiri mu Zimbabwe. Ndoma ndakagara ndirimo ndakazara mu Zimbabwe. So I'm sure kuti he's going to do something chekuti vanhu vese vari mu Zimbabwe vaone kuti he is still in Zimbabwe. Nyaya dzeku America, yes of course he is a business person, at the end of the day he is a politician, he is a lawyer, you know, they travel pavanodira kuenda ku America hadzisi nyaya dzekunyeba. Vanenge vakapfura neko vanenge vakatoenda chokwadi vachinodididi but location inosara yakanobata munyika imomo. Location inosara yakanosirwa like nezuro ndakazvitaura kuna vanhu vakanyatsoteeresa zvinhu ndakati kana Chamisa achinzi aenda ku America hapana chakashata because anenge azviitira for iye kuti zviri good kwaari. But now vanhu vakuda kutanga kushandisa nigirikini hatisi munguva yeelection. It doesn't make sense. Azvina musoro kuti muswere muchiopozana na Chamisa. Munhu wekunyatsoopposa panguva inei ndimnangagwa netimu rake nezviganande kuti wakomana 2030 hakutorina. Haupapindi pa 2030 apa shamari. Haupapindi, hauilume, hauioni 2030. Ndo zvinhu zvinofanira kunge zviri kutaurika but vanhu vari kutwistwa, vari kurasa nyaya, vari kuitiswa ma side shows. So inini saka zvandiri kutokuudzai panapa ndezvekuti vakomana vaconfirma Chamisa is still in Zimbabwe. Zvekuzoya panapa muchindikumbira phone number dzake madrama handikupei handiti asi nditi ndatokuudzai kuti Chamisa is in Zimbabwe and arimo ari kukika fit and strong zvekuti muzoti chikoti namba dzacho chikoti ndodi chero kauya chero chikatoti uri mufesi wangu wauya uda namba dzaChamisa. I am not going to do that. Handizvikwanisi. Hanzi ndakagara muZimbabwe ndakati zete munyika yemadzibaba edu ndo mandiri. Musanyanyisa kuvhiringidzwa. Yes, ma businesses vanoita zvakawanda vanombodidi munyika vanobuda kutravela munyika havisi zvinyowa ndi just that mazuano havasi kuzoposta kuti nhasi ndaenda kwakati like because onai pakunoposta kuti nhasi ndabuda zvakazoitika kuna job scala paya akanoti achinoposta chiti guys ndiri kumboenda kuBotswana kunodididi ndinosangana naye pavakazonosangana na Ian Kama. Ndobva kuti kuri kuenda kuBotswana kwaterwa nemaCIO 5 but ongwarira because kana vakakupotsa ameno zvichaitika. Iya baada so baada Botswana vanoda chinoti South Africa ndopa akanosanganiswa nezvima explosives zvezvia ende nyaya yacho yange tori hombe zvokuti dai akatoita nyamo kubatwa nemhosva iyoyo dzadzingori 15 years dzanga dziri ipapo but akazoponawo nezvakamuponesawo igogo. Saka it's something else guys chekuti zvinongoitika zvinhu zvokuti zvinongotaurika zvakasiyana zvokuti unongonzi kwabuda wadai wakabuda wateerwa. Saka havachakwanise kuramba vachingotaura kuti ndakwenda kwakati haungakwanise kuudza opponent because Chamisa ndiyo mumwe munhu anenge atori targeted zvekudaro. Vanenge vachida kuti vakamueliminata zvinobhenefita vana vavo vachanoningirikina vachazouya masuccess avo. Saka mukomana ari muZimbabwe ndio zvandiri ngokwanisa ngokuudza ndo shoko randatambirawo makusenzena naye musazoti ndausvitsa. I think ndatotaura matauriro zvofanira kunge zvichiitwa kana mauda kutoti nditozoya ndichitolikisa ndichiplaya phone call yacho panapa haara to drama ndo inenge yakunzi unprofessionalism. Saka ini ndangoti munhu kana ari muZimbabwe oconfirm kuti ari muZimbabwe obva akufonera nevideo call chimwe chaunenge uchada kuita chii because ndatodingirikina kana yatanga iri ku voice call and ndakabva ndangoti mazuva ano vanhu vanoteedzera mavoice kaya ndopa yazongoswitchwa kuningirikini ndikati aikaka ndiri kufara zviri kunakidza iwe kana uri munhu ada Chamisa ka asi walike video rangu because Kulliant ndiri kupedza zvamanje ndiani anga achakuudza dai pasina Kulliant ndiani aizokuudza kuti Chamisa achiri kuZimbabwe. Bye. Regani mbono yazonoterera futi ndibona yazonoterera ko yatamboita Kulliant TV team VAT asi vanhu vachishamsika Kulliant TV aichadzika saka subscribe wozolaika uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulliant yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulliant